tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinogara tichikutumirai. Hatineti kurangaridza izvozvo, hatineti kugara tichikuudzai izvozvo, nokuti zvinhu zvakakosha, ndo zvinovaka, shoko raMwari ndo rinovaka upenyu hwenyu. Saka tinogara tichikukurudzirai kuti munge muine shoko raMwari, muchifamba neshoko raMwari, muchirishandisa pakurarama kwenyu, muchirishandisa pane zvese zvamunenge muchiita. Haleluya. Ndoda kutenda mufudzi Chris zvakanyanya. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndichitenda mufudzi Chris zvakanyanya nokuda kwebhuku reRhapsody, uye zvekare ndichivatenda nokuda kwokutibvumira kuti tinge tichisangana saizvozvi, tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana, tichisimbisana, tichikubatsirai pakunamata kwenyu Mwari. Haleluya. Ndoda kupinda muchidzidzo chedu chanhasi, chandinotora zvekare senguva yose kubva mubhuku reRhapsody. Chidzidzo ichi chinotsanangura nyaya yatinogara tichingotaura nezvayo, inova nyaya yokuzvarwa kechipiri. Kuna vamwe vanhu vanogona kunge vasati vanyatsojekerwa nezvinoreva kuzvarwa kechipiri. Kuda vanofunga kuti kuda mashoko atiringoshandisawo edu emusoro wedu, achiona sekuti mubhaibheri havamawani kana kuti chinyi. Asi ndombiva kuti patinopedza chidzidzo chanhasi unenge wakunzwisisa kuti kuzvarwa kechipiri kuita sei, uye kuti iwewe unozvarwawo sei kechipiri. Chidzidzo chandiri kutora musoro wacho kwai kuzvarwa kechipiri kunorevei. Vagaratia yechipiri ndima ye20. Kwanzi ndakaroverwa pamuchinjikwa, ndakaroverwa pamwe chete namuponesi. Kunyange zvakadero ndava mupenyu, asi ava kurarama wacho hachisiri ini, ndimuponesi avo vari mandiri. Haleluya. Saka mufudzi Kristu wotsanangura, kwanzi munhu anofanira kuzvarwa kechipiri. Munhu anofanira kuzvarwa kechipiri. Uri munhu here? Hongu, unofanira kuzvarwa kechipiri. Ndonyaya yatiri kubva tatoona ipapo. Kwai asi uku kunenge kusiri kungoshandurwa tsika. Kuzvarwa kechipiri hakusi kungoshandurwa tsika. Kunenge kusiri kungoitwa munhu kwaye. Kunenge kuchitova kushandurwa rudzi, uchiitwa munhu werudzi rwevaMwari. Saka munhu angazvarwa kechipiri, munhu uyu anenge atoshanduka ropa. Anenge achisiri weropa revanhu venyika ino, anenge ava weropa raMwari. Munhu azvarwa kechipiri kwai watonyatso, kunotori kuzvarwa. Harisidimikira kuti kuzvarwa kechipiri, harisidimikira iroro, kunotori kuzvarwa. Munhu anenge atozvarwa. Unoona, munhu mweya ndozvinhu zvanofanira kugara uchirangarira ichocho. Saka kana tichiti kwazvarwa munhu, togara tichipemberera kuzvarwa kwevana zuva rimwe nerimwe. Kana tichiti pazvarwa mwana, tiri kureva kuti pane mweya mutsva, mweya wemunhu mutsva, mweya mutsva wemunhu wauya panyika. Mweya uyu wanga usipo, mutsva, ndiye munhu mutsva iyeye. Ndosaka tichizoti musi waanonzi wafa munhu iyeye, mutumbi uya tinenge tinawo, asi tichiti munhu hatichisina, munhu hapachisina.
Saka kana muchiti munhu hapachisina, mutumbi tiinawo, saka muri kureva kuti mweya wanga uri maari waenda. Kureva kuti kuzvarwa kwomunhu kuuya kwomweya mutsva wemunhu panyika. Saka tikangoisa mweya mutsva, Mwari vakauya pauri, kana kuti tikauya pauri tikaisa mweya mutsva mumutumbi iwoyo wawakapfeka iwoyo, patozvarwa mumwe munhu. Nokuti kuzvarwa kwemunhu kuuya kwemweya mutsva wemunhu panyika. Haleluya. Saka paunozvarwa kechipiri, Mwari vanouya voisa mweya mutsva mauri, wova munhu mutsva, watozvarwa kechipiri. Nokuti mweya watovapo uyu wanga usipo nguva yesei, mweya mutsva. Haleluya. Ndosaka zvinzi kana munhu amuna muponesi Jesu, yatovo imwe mhuka itsva. Zvaakanga ari kare hazvichisipo, zvese zvatova zvitsva. Watoshanduka rudzi, watova iropa, nokuti mweya wako ndo unosarudza zvinoitika muviri mako. Unokupa ropa raunaro. Mweya wako ndo unokupa ropa raunaro. Saka tikaisa mweya mutsva, watova neropa dzva. Watova neropa dzva, watosiyana navamwe, watova neropa dzva. Zvino mweya uyu mutsva uyu unenge waiswa naMwari uyu, mweya werudzi rwevaMwari. Saka unenge watova munhu werudzi rwevaMwari. Haleluya. Kwai saka munhu anofanira kuzvarwa kechipiri. Izvi ndizvo zvatakaziviswa naIshe Jesu. Tinoverenga mashoko avo muna Johani 3:9 inoti, unofanira kuzvarwa patsva. Iyi haisi nyaya yokutamba nayo. Saka usafunga kuti nyaya yokuzvarwa patsva inyaya yokutamba nayo. Inyaya huru. Unofanira kuzvarwa patsva. Kwai saka munhu angazvarwa kechipiri, munhu uyu anenge atoshanduka dzinza. Anenge atova chipuka chitsva. Ropa rake rinenge ratoshanduka. Dzinza rake rinenge ratoshanduka. Haleluya. Nokuti wazvarwa kechipiri, mwana mutsva. Ndiko kusaka Pauro akataura mashoko atavhura nawo ayo. Anoti, ndakaroverwa pamuchinjikwa, ndakaroverwa pamwe chete namuponesi. Kunyange zvakadero ndava mupenyu, asi ava kurarama wacho haachisiri ini, ndimuponesi, avo vanorarama vari mandiri. Haleluya. Saka munhu angazvarwa kechipiri, munhu uyu anenge asisiri wedzinza renyika ino. Ichocho ndechimwe chinhu chaunofanira kunyatsobata ichocho. Kana wazvarwa kechipiri, hauchisiri wedzinza renyika ino. Wawedzinza raMwari. Wawedzinza revaMwari. Hauchisiri mazvimbakupa. Hauchisiri moyo ndizvo. Hauchisiri sambiri. Hauchisiri zvese izvozvo. Hauchisiri bvumavaranda. Watobva ikoko. Haleluya. Ichocho unofanira kuchibatisisa. Ukasachibata zvakanaka, unoramba uchingodzokera mumatambudziko enyika ino, zvichingokunetsa, zvinhu zvichingokunetsa. Ndosaka vanhu vachizongouya vachiti ndisungunurewo kumweya yamadzinza. Haugoni kusava nemweya yamadzinza inokunetsa kana iwe uchingofunga kuti uri sambiri. Mamhepo okwasambiri anoramba achingokudzingirira. Bhaibheri rinoti kwanzi budai kubva mavari, mumire penyu moga. Budai kubva pakati pavo, mumire penyu moga. Haleluya. Saka hauchisiri wedzinza renyika ino. Munhu iyeye haachisiri wedzinza renyika ino. Kwai anenge ava weropa raMwari. Tsamba yaJohani yekutanga 5:11 inoti, uhu ndihwo uchapupu hwaMwari. Mwari vakatipa upenyu husingaperi vachitsvaka kuti tive veropa ravo. Zvino upenyu uhu huri mumwanakomana wavo. Iwe wangova muMwari. Hausi muMwari nezvimwezve, wangova muMwari. Hauchisiri munhu wenyama.
Izvi ndizvo zvatinoziviswa mutsamba yechipiri kuvakorinde chitsauko 5 ndima 11 inoti, saka kana munhu ava muna muponesi, yava imwevo mhuka itsva. Zvakanga ari kare hazvichisipo, tarisa uone, zvavapo zvose zvava zvitsva. Vakawanda vanozviona sevanhu venyika ino, ndo dambudziko. Unoramba uchingozviona samazvimbakupa, unoramba uchingozviona samoyo ndizvo, unoramba uchingozviona sasambiri, unoramba uchingozviona mambo washe, unoramba uchingozviona saizvozvo. Saka uchararama upenyu hwavanhu ivavo. Kwai vakawanda vanozviona sevanhu venyika ino, vanozviona sevanhu venyama. Havadi kubvuma kuti vakashanduka rudzi. Unoziva kuti hatiri vanhu venyama. Iniwo somunhu wenyama, ndokutaura kwavanenge vachingoita. Iniwo somunhu wenyama, hauri munhu wenyama. Ukaramba uchingozviona semunhu wenyama, uchangorarama upenyu hwavanhu venyama. Haleluya. Bvuma zvakaitika mauri, uye haufani kumirira kuzviona. Kuzvibvuma ikoko ndo kunoita kuti uzvirarame. Haleluya. Wakatanga kubvuma kuti uri murume kana kuti uri mukadzi usati watomboziva kuti zvinorevei kuva murume kana mukadzi. Wangozva kuti iwe uri mukomana, iwe uri musikana. Ndongokura uchingoziva kuti ndiri mukomana, ndiri musikana. Waisatomboziva kuti sei uchinzi mukomana kana sei uchinzi musikana. Asi musoro mako wakatotanga kutokura uchitozvidza kuti ini ndiri musikana. Mukomana achitozviti ini ndiri mukomana. Chizvanzi vakomana vanovhudza ng'ombe, vakomana vanoita zvakati, vakomana vanoita zvakati, vasikana vanoita zvakati, vasikana vanoita zvakati. Ndokutotanga kutorarama upenyu hwohwo. Ndokugona kwawakaita kurarama semusikana kana somukomana. Wakatanga wangozvigamuchira. Haleluya. Ukatongojaira kuti inini ndinopfeka ndakadai, ndinoita zvinhu ndakadai, zvandoita ndezvozvo, zvandisingaiti ndezvozvo. Saka haumiriri kuti utange wazviona kana kuzvinzwisisa kana kudii. Ingobvuma kuti watoshanduka rudzi. Pawakaudzwa kunzi uri sambiri, ndokupi kwawakanotarisa kuti uone kuti pane usambiri mauri here? Wakaenda kupi kwawakanotarisa? Handiwangozviti ndatosambiri. Haleluya. Wangozviti ndini mazvibakupa. Mose munhu anozviti ndini mazvibakupa, ndini ngara, ndini wamambo, ndini chinyi, vose vanotaura saizvozvo. Vabvunze kuti chinokuita sambiri chacho ndechipi? Haana chaanoziva. Hachipo. Hapana chaanogona kunongedza kuti ichi. Saka kana ndikakuti wava mumwari, unetseka chipa. Chitanga kuti ndamumwari. Chitongorarama saizvozvo. Wochitsvaka kuti vamwari vanoita sei? Sezvinongoitawo vanhu vomunyika. Vanhu vomunyika akaudzwa kuti vana bvumaranda vanodai. Zvatopera. Utoziva kuti bvumaranda unodai. Bvumaranda haarori nhingi, unorora nhingi. Ukasangana nomumwe musikana, nyangwe wanga wamuda zvakadii, ukaona kuti uno mutupo umwe chete newe, wakutosiyana naye kazhinji kacho. Wauti aiwa, imi muri hazvanzi yangu kaini. Wakutoona iri hazvanzi. Hana yako haichatorovi kana yamuona. Yatova hazvanzi. Atova mwana wamai vako. Wakangoudzwa kuti iwe uriwe chakati. Hauna pazvakanyorwa. Dzimwe nguva dzinotori nhema. Kuda pawakazvarwa kuchipatara, vana mukoti vakakanganisa. Vakatora mwana womumwe vakapa mai vako, vakatora mai vako vakakutora vakakupa kuno mumwe. Vachita mhosvo. Kana kuti vakuru kumba havana kutsanangurira kuti iwewe takakunonga munzira, havana kuudza. Zvakawanda zviriko. Vanhu vakawanda vari kungokura vachizviti ndiri nhingi, idzo dziri nhema. Haleluya. Saka bvuma kuti wakashanduka rudzi. Bvuma
zvinhu zvese zvauri kufamba nazvo muupenyu hwako wakangozvibvuma. Ichi wokona nei kuchibvuma ichi? Ichi wokona nei kuzvibvuma ichi? Chibvume. Haleluya. Wava munhu werudzi rwaMwari. Wava munhu werudzi rwaMwari. Chirega kurarama semunhu asina kushanduka rudzi. Kwai vanhu vakawanda havadi kubvuma kuti vakashanduka rudzi, saka vanongorarama sevanhu venyika ino. Izvi hazvisi izvo zvaunofanira kuita iwe. Wakashanduka rudzi. Nzwisisa izvozvo. Mafungiro ako anozoshanduka. Kana ukanzwisisa izvozvo, mafungiro ako anozoshanduka. Vamwe vanonzika ndikati ini handirwari. Vamwe vanoti unopenga unotaurira uchida ndo zvandiri. Ndabvuma rudzi rwangu. Ndakaudzwa unzi rudzi rwangu harurwari. Nokuti rudzi rwavaMwari. Jesu havarwari. Mwari havarwari. Mweya Mutsvene havarwari. VaMwari havarwari. Kana ndikanzwa musoro kutema izvozvo hazvina basa. Ndinomuudza musoro iwoyo kuti vaMwari havarwari. Haleluya. Ndokutodzinga musoro wacho ikoko. Ndikasaudza kuti vaMwari havarwari, ucharamba uchisimbirira musoro iwoyo. Saka ndofanira kutoudza kuti vaMwari havarwari. Haleluya. Saka wakashanduka rudzi. Kwai nzwisisa kuti wakashanduka rudzi. Mafungiro ako anozoshanduka. Hauzoraramisa vanhu venyika ino. Unozorarama semuMwari. Uchirarama mukururama. Uchitonga zvinhu zvenyika ino. Uchikurira zvose zvaunosangana nazvo. Saka Mwari vava kugara mauri. Haleluya. Mwari vava kugara mauri. Mwari vava kugara mandiri. Haleluya. Ndivo vakuonekwa pauri. Upenyu hwevaMwari ndihwo hwawava kurarama. Izvi ndizvo zvinoreva kuzvarwa kechipiri. Haleluya. Ndizvo zvinoreva kuzvarwa kechipiri. Saka hatina kungoshanduka tsika. Hatina kungoitwa vanhu kwavo. Tiri vanhu vakatoshandurwa rudzi. Dzinza redu ratosiyana. Tatova vanhu vakamira pavo vega. Haleluya. Inyaya inonakidza, inyaya inofadza. Unofanira kuigamuchira. Haleluya. Ungonamata mashure mangu uchitevedzera munamato. Iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Ini ndava muna muponesi. Saka ndakashanduka rudzi. Ndava munhu weropa raMwari. Handichisiri munhu wenyama. Ndava muMwari. Ndinorarama semunhu anonzwisisa rudzi rwake urwu. Saka imi munoonekwa pandiri. Ndinorarama mukururama. Simba renyu richionekwa pandiri. Muzita raJesu. Amen. Haleluya. Kuti ungotora nguva yekungonamata uchingotenda Mwari. Uchitenda Mwari pamusoro pezvawakaitirwa. Kushanduka rudzi kwawakaita. Kuva munhu mutsva kwauri. Kwawava. Ngatichitenda Mwari. Baleso draki amali pronda gazento masha prakatamaya. Lebraco delomande gazilia straka brogilia mengo masa kitamashe mengo masa balostria mengo masa macrotia mengo masa bagronsia mengo masa libria gratia bacosia mengo masa balistrakia mengo masa janstraka brokia mengo masa galibria grantia mengo masa rabashigi mas gronta. Baba ndokutenda ndokurumbidzai ndokutenda ndokweshoko renyu. Iro shoko rinotisimbisa, shoko rinotipa gwara, shoko rinotitaridza nokutidzidzisa kuti tizive kuti tava vanhu verudzi. Ndokutenda ndokurumbidzai ndokutenda nokuda kwomumwe nomumwe wandiri kunamata naye. Ndovanyengetererai zvino ndonamata kuti shoko irori ridzike midzi mukati meupenyu hwavo, ridzike midzi mukati memweya yavo. Satani ndokudzingira kuri bva paupenyu hwavo. Ndonamatira vese vari kunzwa zvakanaka zvino
ndichirayira kuporeswa kwenyama yavo. Ndinomira saJesu ndichirayira marwadzo ese kuti abve muviri yavo. Ndinorayira marwadzo ese kuti abude muviri yavo. Zvose zvinomira zvakanaka ndozvirayira kuti zvimire zvakanaka. Utachiona hwese ndinouraya ndichidzingira kure kubva muviri yenyu. Zvese zviri kushanda zvakanaka ndozvirayira kuti zvishande zvakanaka. Baba, ndinokutendai ndokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Asati tapedza toda kuti timbowana nguva yekurumbidza Mwari tichinamata Mwari. Mushure mazvo vasati vazvarwa kechipiri toda kunamata nemi kuti muzvarwa kechipiri. Tigozosangana zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi tinamata pamwe chete muchiropafadzwa mukati muupenyu hwenyu. Mwari vakuropafadzei. Amen. Makana kisa mune masimba ose sarugare ishewa zose munoyera zitare nyuri noyera makakodzera zitare nyura kakodzera imbaneni ndimi Mwari makana kisa une masimba ose sarugare ishewa zose ndimi Mwari makana kisa une masimba ose sarugare ishewa zose munoyera zitare nyuri noyera makakodzera zitare nyura kakodzera
tinokutenda, tinokutenda, tinoimba haleluya, haleluya, tinokutenda, tinokutenda, haleluya, tinokutenda, tinokutenda, unoyera, zitare nyurinoyera, makakotera, ishebakakotera, zitare nyurakakotera. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcoCash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.